Hello everyone, my name is Bombshell. You're welcome to my channel. It's Bombshell Television. Ndadzoka zvekare nenyaya yemufesi ticha wemetse kurova mwana zvakaomarara. A violent teacher anonzi Michael Freeman Chingwaru ari kunzi iye nyaya yake yaita se yakumatare edzimhosva manje, but zvikuitika ndezvekudai. So if you're new here, don't forget to subscribe to my channel. It's a Bombshell Television. Patinenge tichitaura zvakasiyana siyana, matrending stories, tichikupai macomeds. Saka nyaya yandoda kutaura ndezvayo ndeiyo yakuita se yekubuda apo ish, right. Teacher Chingwaru has been found guilty. He appealed for a lighter sentence, saying he was emotionally stressed when he committed the offense. He said he was struggling with a toothache, which caused him to emotional stress. Sa iyi ndo reason yakaburitsa MuCourt akasekwa nevanhu zvisingaiti. Ikanzi iwewo munhu waticha unoitiswa hasha kana kusvika pakurova mwana zvakadaro, hanzi nekuti ndainzwa zino. Isitozva kuti kana munhu achinzwa zino hadi noise, anenge akangochila. Saka ndo nyaya iri kuti ndo yakakonzeresa mhirizhonga, hanzi zino rakonzeresa mhirizhonga. Guys, uyo angangova mastatements, but hey, kana uri teacher out there, ndofunga maono zvaita se zvaita mumwe wenyu izvi. I mean, what's your comment? Macomment section tiudzei kuti munofungei kuti chokwadi here zino rinozviita here. Hatisa ini hangu personal hanzi ndamborwadziwa nezvino to that extent. Thank you.